Inonzi hazvine muzondiva. Ndaripotera baba ndane 17 years. Baba wachindishungurudza. Baba wakarora mumwe mukadzi wakamutengera stand. Wakarora wechi2 wakamutengera stand. Wakarora mumwe wechi3 wakamutengera stand. Ina ndinanga na stand. Ndinoloja. Chinibhadhara rendi yacho ati ndibhadhare rendi haadi. Chinitengera chikafu haadi. Saka nyaya iri pakuti nyangu iri pakuti murume uyo anouya kumba kwangu kana asina mari. Kana ane mari haumwani. Anototiza. Haoneki. Saroti andibudire pachena. Achiri kundida here. Aiwa ini ndinoloja ndogara hangu ndega ndozvibhadhara rendi ndega. Ndimi mukadzi wokutanga. Saka murume ndiwenyu. Ko ndiwangu ndisingagare naye baba. Amai. Ndo anasha. Amai muza sei. Adi kunozokubatsirai manje. Aiwa murume ndewangu. Murume ndewenyu. Murume ndewangu. Ndozvandabvunza. Shamari yanzi kudire pachena. Ndakangoshamisa ndichiona wachitanza wakandida. Saka anoda vakanganisa. Anibudire pachena. Aiwa. Iwo hautauri kuti ndakangoshamisa. Pane maduties avataura anofanira kuitwa nababa. Uri kwaita? Ndikwaita. Aiwa. Ko kana uchaita kunwa mai vainge. Atimbomira tesazi. Adzimai kuona zvavataura. Vakati mukadzi usteni. Mukadzi usteni. Mukadzi usteni. Inini ndinoroja handini. Vakadzi ukavapa masteni. Zvinoitika ndezvoti mari ukapa munhu. Ndati vakadzi ukavatsvakira mastenzi here. Ndo zvinoita murume. Wakadi kuvatsvakirawo stendi zvezvi vachiri kuroja nanhasi. Zvinoitika mai munhu anokwanisa kunge achiramba zvakatichita kuti obva aramba. Mukadzi uyu ndiye airamba. Vatanzwa kuda stendi mulocation musina mari yacho. Wamastendi aya ari kutaura ndokusei. Ndio mari zino. Oh. Chivaudza kuti mimi makashaya stendi nechikonzero chokudai. Mazvinzwisisa. Hapana kana mari wakamboya nayo kuti hanzi ngatisvage mari stand. Unozongonzwa kuti watenga. Mari wandotsvaga rumba mangu. Wakangoiwana mari ubvatisa. Hawaoneki. Asi zvavataura zvinhu zviri kuti mimi. Hapana kana musi wakambondita mai mwana ndinotsvaga stand. Ndonga pare musi wakatonditaenda kuAlpha. Unobvunza kuti mastand akuita mari. Ndikatobuda ndikatoenda kuAlpha ndikanotsvaga ndikanobvunza. Ndikaudza zvikanzi munhu akabhadha 1.5. Wobva waratidzwa ubva waka. Kubva ipapo wangoti ndikuita plan. Hapana kana musi wakazombouya kusvika nanhasi. Ndakazonza ndatenga stand machakonda. Watowaka 2 rooms ndiya kugara zvamai manje. Saka mari yacho wakambondipa yacho kuti zvoni ndakazoti inini ndoda stand kana ndakaparuzeva chaipo. Hapana. Unongonza kuti munhu atenga stand. Yese mastand wakatenga kuno kwachakonda kuno kwawani. Mari? Ndinoona 2. Makaroorwa rini? Ndakaroorwa 2004. 2004. Saka unowana 2 chete. Vakura sei? Mumwe wacho ane 19 years, mumwe wacho ane 16 years. Vari kupi? Vasara kumba. Unogara navo ndini? Pamunorojai ipapo? Haturi kuzviona iwe shamwa, muroja 2 rooms. Ari kuna shamwa? Ari kubhadhara rendi zvitoro nomudzimai wako mukuru ndiani? Aiwa, rendi ndobhadhara. Ndinogara ndisina mari vanobhadhara. Womoti kana vakaona mari vanobhadhara, iwe ukaona mari kubhadhara. Vana ava vasikana vakomana naamai? Vakomana. Vese? Saka munoroja dzimba ngani? Ndogara 2. Imwe ndiyo vana, imwe ndeyei? Munobhadhara mari? Ndobhadhara $60. Saka iwewo shamwari, amai vatika ndibudirewo pachena. Uchiri kumuda mukadzi wako here? Amai ndinokuda zvokuti tu. Kuti kudikwa ndinokudai ndonyaya kubvunza. Vanonyema. Kundida chako chako wandida. Saka muti kuti shamwari, kana uchiti iwe mudzimai wako unomuda ainge ikuru. Haufaniri kushamisika. Pane zvinonzi baba, maduties ababa. Hausikuita. Aiwa,
yaungochiita ukabvunza ese madzimai adi kukwira matara ukaona mudzimai akusumuka achiti ndo akunotsvaga kubatsirwa atoona kuti baba vane majutis avo vasiri kuita kana kukundikana unodzokera kumba kabogara pasi amai nababa chokwadira mai kunyepa baba baba ndakauya unoripota muno musa 19 May mungu atoni mwedzi wabuda kumbosvikana naso kana foni yavo handioni kana kumbotaura neyo kana musi wewo wakatobuda ndikatodza ndikudawo mari yerendi handina mari yerendi zvikanzi ndikusara ndichita plani ndine 2 kazochimudai kuita plani yokubva waenda mari yerendi ndari akandimbomeranya yerendi stendi inooneka rii wagara unongotsvaga mari ndikuziva kutsvaga mari nai unoziva here kuti uri mwana wamabushu unozviziva chaizvo kana uri mwana wamabushu zokureva kuti ivana bushu vacho mwana wavo vanotadza kumuziva saka nochitaura nesu zokuti kutaura nana baba wako vanokuziva mukuzwisisa mbo muri vana vabushu handiti zvichireva kuti bushu anofanira kuziva vana vake haasi kutonga vanhu vasirivo kana kuti vanobva kwamusana kana kuti vanobva kupi ari kutonga vana vani nani saka kana uchitaura usanyepe taurira baba wako chokwadi nokuti ununurike iwe une rimwe here zuva rawakauya kwamambo uchiti mambo ndaita dambudziko nemhuri yangu ndikuda stendi vakatonyima iwe uri mwana wako panyaya matata chawana kuti uyu ndomuziva ka tese tinomuziva kusaka tiri mastendi akaona ini ndomuziva zvakanyanya akamboya mudati kamutonga kuti ndimukadzi wauchinaende aisi alright anyway wane mumwe ipamai ava stendi ndinoda kunzwa kuti stendi yawanika muri ugara kupi namai nogara kuwadzanai kureserve kuwadzanai wadzanai iwe uchigara kuno vanoziva panogarira 3 vanopaziya vapaziya ndati vanopaziya here paunogara ita kuti amai ava vaone stendi kuno vaturiwo vauye kuno kwaone stendi munovapimiswa 30 amai anenge ane stendi taurama amusoro imama nemwana wangu murume wayo anga asingazive chinonzi shamba akatobva nemwana yedu wepwepi aiwa mai chisiya ipapo ndosiya aiwa chibiraika ndangokumbira kuti ndini ndikuchengeta mwana uyu ndini ndinomubhadharira rendi ndini ndinomupa mari yekuhodha kuti atengese ndati nemusi wa30 ngava 16 years 17 rino uyo achigara ega uyo achigara nevakadzi vakaita kuchinjanisa vakadzi achisiya mwana wangu achitambura ngataure chokwadi murume wayo asakutendererei nokuti uyu mwana ari kuita dambudziko kana vatova muri kunza makore yavo apa haana kubvira achengetawo paakangozova shamba akangodhamba mwana wedu akuroora vakadzi kuvanotengera stendi wedu mwana achiroja mari yekuroja papa yekubhadhara rendi acho chini ine handina kana murume aunyarereko asi akunyepere murume ngataure chokwadi muno mudare achiyamba ichinyarara mandinzwa here zvamataura mukadzi uchumuda mwana uyu mwana wedu mai ndati muna musi wa30 manzwa here musi wa30 inonosaina apa ivo 3 una musi wa36 unaurakidzwa stendi yako